Right, vanhu vaya vatanga kufumburana. Ladies and gentlemen, ndine nyaya ndiri kuona panapa yandiri kunzwa iri kutaurwa nevanhu vakasiyana siyana. Inyaya yaspokesperson waMnangagwa uyo anonzi George Charamba, but anoshandisa maaccount akawanda on social media. So now iko zvinhu zvari kuataka pane account yake imwe yaanoshandisa tingati kuita zvakawanda wanda, kusvotesa maZimbabweans, kubhula vanhu, kupindurana nevanhu, kuassociata, kuengage nevanhu, zvese ndo yaanoshandisa, cause iyo haana kunyora official name rake, akanyora zita remaghost rezvipoko rake. Ndo pari kuzobudiswa nemumwe citizen weZimbabwe ari kuti there is a chance ED totally dislikes a third term and he is desperate to retire so he can finally chill out and Sherwood farm without a scarf. But desperados like Ndabaning and Jawanda want him to stay because of new president would likely to pick his own core secretaries and render them jobless. Jawanda, for your own information, ndiye George Charamba ndiye arikunzi Jawanda, saka arikunzi anogona kuita se kuitira kuti vaMnangagwa vasabve kuti varambe varipo. But nyaya zoona kubva kune vamwe vanhu, it's a different story iri kubudawo kune vanhu vakasiyana siyana. Ndokusangana na award winning journalist mungomuzama komana uyo anombodena dzimwe nguva anotora zvine sense wopuwa chimwono. Ari kutaura kuti Jawanda wants ED to go. He is in the other camp. His dream job is to be secretary to the cabinet and presidents. He is not ED's relative, so he knows he won't get it under ED. Parkunzi George Charamba ari kutoda kuti vaMnangagwa vabve pachigaro. Ndo nyaya homberi panapa yaita kuti ndiuye panapa nditange musindo wese nditange kunobudisa nyaya iyi pandaenda sangana nayo. Parikunzi George ari kuda kuti vaMnangagwa vabve because ari kuziva kuti vakaramba varipo his dream job akwanise kuriwana. Saka ari kuda kuti akanota kuti vakabuda obva join the other camp. Other camp iyoyo ndio inokwanisa kusvika ichiita se ichingonomupa basa iroro kawani. Ndo nyaya iri panapa. Akutonga wakataimirana ndo zvatori maZimbabweans, but isusu manje zvatinoita tinongoti by fire zvosvika ikoko povhiringidzana kana zvichitoita ngaite zvaanokwanisa vomboitawo confusion zvavanongoita kuopposite kuita confusion vobvoita zvavanoita vakamboitawo imwe confusion ikoko mvura inenge yambobvongodzwa. Mumwe ari kuti I believe ED is genuine in wanting out, because I have always believed he was pushed into a corner by G40 and only way out was accepting army, and I doubt he wanted the burden of being president. Maybe I'm wrong and being naive. For sure you are being naive, my guy, you are wrong. Zvese papo akashandira chinhu kuti atonge achipinda ipapo. Kuna munhu anonzi maybe anga asingade kuti anga achita president. Dai anga ari munhu kuti anga asingade akwanisa kuita zvakaitwa naMandela. Maona zvakaitwa naMandela. Mandela akangorwa makore ake 4 years something achitopedza batoti ndakutosiya. Ndiye munhu anorodza kuti tingati aiwa uyu anga asingade haana basa netitle yekunzi president, but akangogadzirisa zvinhu zvaaida kuti zviite zvigadziriswa. Mumwe wapana pari kubuda ari kuti that's the case with many long African leaders. Cowards force them out to stay for fear of being reshuffled out by new leader. Cameroon's 91-year-old president Biya has dementia and no longer even know he is president, but thieves around him keep him in power. Ndo imwe nyaya iri panapa pari kunzi aiwa zvinotoitwa kuti vakomana ivava varambe vari kumabasa. Ndo vanoita kuti mapresident ivava varambirire papapo. Wezi kune rimwe uri kunzi rekuCameroon hachatomboziye kana chinhu kuti achiri president kana kuti ani, asi vanhu vanogara navo vari mudhuze naye ndo vari kumumanikidza kuti
aramba ari president because vanogada kuti vasarasikirwe nemabasa avo. Ndodzimwe zinyaya dziri kuitika. But muri yeZimbabwe ndangoti darike nepanapa like this video so that vasvike ikoko. Kana ari kudzingwa basa ngaadzingwe kuzvozikanwa kuti ari kuda kuti uyu abve iye ogara abviswa in time because this guy anogara achibhula maZimbabweans panapa akabvunzwa mubvunzo wenyika parutaurwa zvimwe anokushaudha okuudza urombe. Saka I think it makes sense kuti iye ambosanganawo nahwo urombe. Tell me what you think in the comment section.